Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya ndiri kusangana nayo yandiri kuyenda kubatira ipanapa iri kutaurwa na Advocate Nelson Chamisa pamusoro pa Bobi Wine uyo opposition leader weku-Uganda akadhuzhurwa gumbo kana kuti akashudwa kana kuti kupfurwa kana kuti tikati he was shot pagumbo rake na Museveni zidictator reku-Uganda ikoko zinori rinenge richitonga president rikoko. Saka vaChamisa manje nezuro ndi gift osalosa yatakwa about this whole scenario, this whole issue yekuwa Museveni yanditi nhasi vaChamisa pachavo ndo vavadairirawo nyaya yacho vachitaura panapa vari kuti I've just spoken with my dear brother in Uganda, Bobi Wine. I am relieved to learn that he is recovering well and remains unshakable by the recent cowardly attack. His spirit is strong and his resolve is unwavering. Such acts of violence have no place in our in Africa. Our politics in Africa should be about values, aspirations, and serving the people. For too long, Africa has been plagued by adversarial and corrosive politics. Our next Africa generation dares to be different. We stand for new politics where guns are silenced and dialogue, respect, and will of the people take center stage. We stand in full solidarity with Bobi Wine, the people of Uganda, and all the struggling people of the world. Your toil and passion for freedom will water and blossom the tree of liberty. Your courage and determination of inspire us all. May God continue to preserve and bless you all. Ndo mashoko andiri kutambira panapa ari kutaurwa nava Advocate Nelson Chamisa vachipindura nyaya yakaitika yekwa Bobi Wine uyo akafurwa gumbo nezidictators president reku-Uganda rinoitwa Museveni neregime yekwa Museveni. A lot is happening muri Zimbabwe. Tanga nekulike this video tipinde mushoko tichionesana zvinhu zviri kutenderera, zvinhu zviri kuitika panapa, because inini ndakatarisa nyaya iyi amadzadiwa pari kupisa apa. Ndambozama kutomboti pamwe ndingambogara ndomboona kuti pamwe at least vandanoona kuti zvinozondiremera muhana. Since ndiri 1 gig zvimwe zvinhu zvinoda kuti inini ndingodurura zvinhu zviri pahana, zvinhu ndinenge ndasangana nazvo, because hapana pekuti ndingaona nyaya dzakadai so ndega ndobva ndaregedza kukuudzai. Ndinenge ndinofanira kuti nditouya panapa ndikuudze. It's a must muri Zimbabwe. Now ndiri kuona a lot of Zimbabweans vari kupindura panyaya yekwa Bobi Wine, like what they did yesterday pana Gift Sizimba Osalos vachimuataka. They tried by all means, vamwe vari kuataka, vamwe vari kusimbisana na opposition leader, former president of Citizen Coalition for Change, Advocate Nelson Chamisa. Now ndiri kuona vari kuti chimbokuvaraiwo mukoma tione kuti muri serious. Mumwe wari kutaura nepfungwa dzekuti iye kuti abelieve kuti Advocate Nelson Chamisa vari serious about politics dzese dziri kuitika muZimbabwe, about everything that is happening in Zimbabwe. Vanofanira kutanga vambokuvarawo, vakuwadzwa. Isusu sevanhu vakabva kure this struggle tino understand, takaona zvakawanda kukuvara, vakatombokuwadzwa madhezi aya pavanga vari under Morgan Richard Tsvangirai. Makaona paipai vachibuda vakabhandejwa ivo ana madhuku anani vakarohwa vakabolonjwa, zvinhu zvekuti takaona zvakawanda. But this new Advocate Nelson Chamisa kubva pavakangopinda kunzi ndova leader weopposition, havana kuzomboda kuti nyama yavo inge ichibatwa. Munhu kuti akabva angotyira nyama yake, vakatarisa face yake iri handsome, vakatatozoda inini handingabhodi kuti ndikure ndine face yakaborwa kana yakapondwa. Ndo zvimwe zvinhu zvatakaona pana Advocate Nelson Chamisa. But kumashure uko munhu wekuti zvechokwadi kurohwa akarohwa akasingaperi, akabolonjwa kubva achiri youth leader paipai weku-opposition, panga pasina kutombomira zvakanaka. But some Zimbabweans, I don't know kuti why vanhu vachifunga pfungwa dzakadaro kuti imini kuti tiona kuti muri serious, tangai marohwawo kuti
maybe kwava ndo vanhu vakutanga nyozobudisa true colors maZimbabweans, because to them vanobelieve kuti alright, it's fine, tinoona kuvhotera, tinoona kusacrifice everything that we can do. Vamwe vakati tinoona kuteza mari, anything tikatokuitirai, but imimi kuti tinzwisise kuti politics idzidzi muri kudziita zviri serious. Tangai makuva rawo, ndo mashoko akutaurwa neimwe musoro bhangu yepaZimbabwe. I know kuti imimi semaZimbabweans you have a lot to talk about, you have a lot to say about this whole scenario zvekutaurwa nevamwe vanhu, ende mune mamwe maonero amunenge makutoita, because vanhu mangatanga kufambisa tomascenario twakawanda iyo vachamisa kana muchinge mazodaro munenge mutanga matengwa neZANU-PF, vamwe vakati chamisa is a ZANU-PF project, zvakawanda zvaitaurika pamusoro pavachamisa. Even kana ivo nhasi pavariko zvinezvi vanenge vangotarisawo ngati vanhu ava shuwa ndakavatadzira chiyoriwe. Umwe munhu anotomukira iko zvinezvi oswedera achingobhomba vachamisa. Zuro ndizuro makaona pakaitika accident yava Priscilla Chigumba, vava chairperson weZEC, vava jaji munhukadzi weya wekudedzera mari dzawo echibhanditi weya, achingobuda nokutanga mari dzawo aitaurwa na12 usiku achingonzi the winner is Emmerson Dambudzo Mnangagwa, achiteverwa navaadvocate Nelson Chamisa, and the third one is Maduku, the fourth tobataisa Elizabeth Valerio Shavarana. Zvadopera ndo the way yaitaurwa nyaya pakapatanga kunzi aiwa ndiye ari kukonzeresa kunge accident iyo iripo. Ndo patasvike kuzvinezi maZimbabwe, because vanhu vakasvika pa the extent yekutodherera Chamisa wacho, kutomudherera ari kudhara. The young Chamisa anga asiri munhu wekuti aitirwa mafani zvakadai so. Kana muchida kunyatsonzwisisa kuti chandikukudzai chokwadi, go and ask Thokozani Kupe, go and ask vamwe vanhu vese vanga vanaye kubva achiri youth leader, go and ask them, munonyatsonzwisisa the real Nelson Chamisa. But it's just that munhu a leader, hapana pekuti a leader ochiramba achibudisa macolors, mamwe true colors inenge yanguva yekutungamirira, isi nguva yekuti yekuita backup kune vamwe vanhu. Just the same as this Emmerson Mnangagwa. Tarisa mazuva Mugabe vaya vanhu vaikwadza vanhu chaivo mazuva emuZimbabwe meme, ndo vanhu vacho ana Emmerson Mnangagwa ndo vaikwadza vanhu muZimbabwe. Honestly speaking, hapana pekuti tingamboswera tichinyeberana. Tarisa ma-services aya, ma-security services emunyika airanwa nani? Tarisa ndiana imarana those guys kumakora akawanda vachingorana iko ma-security services. Saka waituti ukatonzi unoda ma-systems ese aya kunzi mukavazodai neimwe mutemo irimo muZimbabwe iko zvezvo right now yekuti mukatarisa munoti ungofunga kuti munhu akangera mutemo ibo here, yanga iri mutemo yekuprotecta Mugabe handiti. The same Mnangagwa anga aripo pasystem iyo achinyorawo mutemo iyo. Saka that's the same thing. Munhu kana achiri kumashura nenguva yekuti anenge achiitawo zvimwe zvinhu zvokuti ari loyal kune munhu waari kutera achiita backup, because vanenge vachibuild a legacy pamwe chete handiti. But kana yanguva yekuti iwe unenge wapa top, ndo zvinozokuita unozongotanga kungotonga the way unenge watoka. Ndo the same thing navaadvocate Nelson Chamisa. Saka I don't understand kuti why vanhu vachiti chimbokuvarayo tione kuti muri serious. To me it doesn't make sense, honestly speaking. Now ndikusangana nemumwe zvekare kuti definitely such acts of violence have no place in our politics. We pray for divine healing in Jesus name. Ndio mamwe mashoko ndikusangana nawo arutaura nemumwe munhu kuti aiwa zvinhu izvo zvatingazvidi hatizvikurudzire, it's very bad. Mumwe ari kuti why Chamisa has never been to jail or getting beaten up by ZANU-PF thugs like Morgan Tsvangirai. It's just that vamwe vanhu vanobatira politics padenga. I don't understand, maybe ma2k or whatever. They think kuti pamwe Chamisa anambobvira akaenda kujeri. That's what they think. Vamwe vanofunga kuti pamwe Chamisa anambobvira akamborwa neZANU-PF. Ndo zvavanofunga, but it's fine. Cause kuna vamwe vanhu vanobatira zvinhu padenga sekuti vanambozviita. Asi ndiri kutaura kuti kana uri munhu wekuti unokuwa wakabva nestruggle iyi kure kure, unokwanisa kuunderstand zvinhu zvese zvandikutaura. Unokwanisa kufambirana nevamwe vanhu vese. Uchanzwa kuti no, this man akabva kumashure. Paanga chitori youth leader akatosangana akatopinda nedzimwe nzira dzaitorwadza dzichikuvadza, but nhasi today is today. Apa neimwe level hapasina, it doesn't make sense. Let's be very honest guys, it doesn't make sense kuti you are the opposition leader nditi uri kucreate ma strategies, uri kugadzira kuti zvinhu zvako movement iende kumberi nditi obva once iwo omboendeswa kujeri. Anozosara achitungamira ma strategies achigadzira dzimwe nzira ndiani, especially uchirana ne strategy inonzi yavanoti strategy ambiguity.
saka vamwe strategy vanozoiwana kupi yokusara vachiona Harare kuti vanhu vanozvirana sei. To me it doesn't make sense though, but vanhu ameno zvavanengona vanhu vanongofunga zvinhu zvakasiyana siyana, you know. Mumwe ari kuti ndiwo wasara iwewe, ari kutotaura kuti iwo ndiwo wasara pakuiswa pfuti ipapo. I don't know, maybe vamwe vanozvitora fani. Unoona nyaya yekungoti vanhu vanongoiswa ningirikini vanoiswa pfuti, vamwe vanozvitora fani chaizvo. Umanaka. Vamwe vari kuti varume vana Bobby, not imi munodya zvekuskama vana veZimbabwe. I don't even know kuti mumwe anotaura chii. Ukona to them vanongobelieve kuti murume unofanira kugara wakwadzwa, right, kuti utonzi uri murume uri serious. But guys, do you think panyaya yese guys kutaura nevanhu zviboha here zvamana? Tell me in the comment section. Mukuzoonawo senyaya iri kwanzi kuyo ana Bobby Wine ndo varume ava vanogara vachikwadzwa vachingorwa nepfuti vachiita sei kuti iwewe anzi kuskama maZimbabweans. I don't know kuti vari kumutara kuskama maZimbabweans, but vanhu vanongotaura zvinhu basa rese, but unoionawo senyaya. Tell me in the comment section. Mumwe ari kuti hatinei nazvo izvo kwasara iwewe. Shamanaka. Wishing him speed recovery. Bobi Wine, Uganda shall rise to democracy. Mumwe ari ku batsirana nemunhu ari kutaura. Mumwe ari kuti get well soon Bobi Wine. Lots of love. Mumwe ari kuti let's keep on fighting till we win. Victory is ours and is so soon. Mumwe ari kusimbisana. Unfortunately, it's not your politics, it's their politics in Africa. Mumashoko ari kutaurwa nemumwe zvekare ari kutaura achikomenda about nyaya iyoyo. Mwari, don't forget Prince Dubeko Sibanda, president. Mumwe ari kutaura kuti aiwa please kuna Dubeko Sibanda kuno kwatori muma1, saka mumurangarirewo. Thank you President Chamisa, people's power will win one day. Umwe ari kuti how are you president? Are you dealing with dictatorship? You need to strategize to face the best. No mashoko autaura nomumwe. Mwari kuti he is a fighter, Bobi Wine, unlike you who is always telling us Bible stories. I know this time around varinyaso ataka straight kutonyaso munanga. I understand kuti vamwe vanhu vanigona kunge vane zvinhu zvinenge zvivarwadza pamwoyo, zvinenge zvakavabata zvakavadzimbira nenyaya zvinhu zvakasiyana siyana. Like sekutaura kwandakambozvita, you still remember madezi aya painzi citizens chinchi vachiraiswa mari nemacitizens chinchi. Vanhu kana vachiita zvinhu zvepolitics vanozvipinda nemwoyo, but these leaders sometimes vanongoti it's politics and they understand the definition of politics, but vanhu vari kuzosupporta avacha understand the definition of politics. Vari kungoti you know what, ndatoriska kana salary yese mati pakushota mari aindotoisa mari ndozvine zvichiitika nevanhu. Saka zvinonzwisisika hazvo kuno mumwe munhu kuti anenge akaisa mari, saka anenge akutarisira kuti amana inini ndakapledger zvese zvandaifungidzira kuti ndinazvo, ndakariska zvese zvandanga ndinazvo. Pane zviko zvokuriska zvounazvo mumwe wako uchifungidzira kuti zvinhu zvinoita sei zvinononaka at the end of the day, because unenge une mamwe maproblems unenge uchifesa in real life. Saka unenge wafungidzira pamwe ukadai so kana kudai zvinhu zvinogona kuita sei kukuitira better. Ndozvimwe zvinhu zvandinoona zvandinotarisa kuti pamwe zvichida zvinogona kunge zvichiita sei zvichiaffectawo vamwe vanhu, but kozoitawo vamwe ana mahakiros vekuti vakangoona kuti first comment yekutanga iyo anga achijamukira chamisa batoiso yake ipapo kubva kwateerawo mumwe vachingoenda vakaenda zibhande rakadai so kuti vachinyasotaura zvinhu zvinobatika zvekuti munhu anokwanisa kunzwisisa kuti chii chinenge chichiitika. Hapana, panenge pasina. Umwe ari kuti shame on you, don't edit, give us the whole picture. We have to fight for peace, not this so-called peace that you are keeping with ZANU-PF. Someone is stepping on you several times and you are remain silent because you want peace. There is no peace without justice, equal rights and justice. Peace, and we have to fight for it. Ndo mashoko andiri kusangana nawo zvekare ari kutaurwa nemumwe muZimbabweans ari kutaura kuti aiwa hapana chinonzi peace apa kana musina kunyazobwejenerana nevanhu. Or yeah, Bobi Wine leads from the front
he is different from you Nero mumwe ari kutaura kuti Bobi Wine anotungamira ari pamberi achitopfurwa nepfuti saka vari kuda kuti Chamisa ari pamberi here. I don't even understand, but chandakaona ndechekuti Zimbabweans are not ready. Ndochokwadi because vari kulidwa nemunhu ari kunyatsovaudza kuti ona strategy dzangu inini dziri kufamba dzakadai, but it seems like vane a definition of a leader yavanoda, yet vachizopuwa chance kuti it's fine chimbotraya kuchuza umwe munhu wavanoda. Vakambotraya Madam Kupe zvikaramba, vakambotraya Douglas Ngonzora zvikaramba, vakambotraya this Washman Ngube and vamwe vese zvikatoramba. At the end of the day varozongoona kuti hakuna umwe a political leader kunze kwa iye advocate nezochandisa. Saka ukaona kuti vakuzoya tirakumaataka hazvisi kunzwisisika. Zvinozosvika apa kuti dzosera kumashure kuti toona kuti maZimbabweans vanhu vanotanga vasina order kakutodzungaira chako karimo maZimbabwe. Because mimi chinonzi a leader munhu munofanira kumusapota nezvaatora, ataura kuti inini ndo zvanditore, this is the way I lead. Saka kana mani zvipira mungondisapota ndidi ubvaona kuti but windiyari todiwa vanhu vakawanda, ubva wadzoka ubva wangono kunozi kumasquareda like as if ndo vamwe vake vava nawo. You still remember ma-MPs vamwe vazhinji vaya vakabva navo ku-MDC yaya vakazvipira vakati aiwa hati kunosangana tonomhanya naye Nero mumwe wedu, vapinda naye Nero wedu pavazonzwa nyaya yekuti amanaka let's disengage from parliament, vakati what, isusu tatowana mabasa tanga tiri unemployed nguva yese tobva tanzi takutodzokera kumba futi kunoita urova. Vakati nada pachiPortuguese, hatisi kuda tikutodzokera kuparliament ikoko, isusu tiri generation yekuti hatibve kuparliament. Zvinova zvinhu zvokuti ndakatoona kuti vamwe vanhu veZimbabwe they are not ready. Everyone in Zimbabwe they are pretending kuti ainini kuti zvingodai. That's why uchizoona kuti nhamba zhinji yevamwe vanhu vakabva kuMDC vakabva vangononanga kunojoina ZANU-PF, kudzokera kuZANU-PF. Why? Because vanongoda power, that's it. Vanoda kuti toda kuita ma-MP, toda kuita ma-councillor, because vari kutsvaga employment. Vamwe vari kutry kunorana it as a business. That's why uchizoona kuti iko zvinezvi even council yacho yakazarwa nevanhu veopposition, but chiri kudhilivhwa chacho chii chatinganyatsotarisa kuti chiri kunyatsoitwa nevakomana vakasara vari mu-CCC vaya chavari kunyatsoita mucouncil chii. Hapana chati chachinja, mapotholes arimo mumalocations zvekutodaro mabhini kutotakurwa kwawo hadzinotori nyasha chaidzo kuti utonzi panzi patakurwa mabhini and dzinenge dzitori nyasha. Muri Zimbabwe ndakondingodara kana panapa munozoti panapa paCoolant inini handisi munhu wokuti ndinotaura ndichinyanyisa kutenderera nyaya, handiroimbwa ndakabega mupini, ndinongotaura nyaya as it is, handitore side, handite zvekusaidhira, ndotaura nyaya sezvairi, so that imi mobva manyatsonzwisisa kuti this is the truth, chokwadi sezvachiri. So kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako, ndachikukumbirisawo kuti ugare wasubscriber ubva wajoina this amazing family, patinoramba tichingopai ma-updates nenyaya dzese dzinopisa dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Tinoona nyaya dzakasiyana-siyana dzinopisa, dzinotyisa, dzinovhundutsa, whatever, as long as ingori nyaya inenge ichiitika muZimbabwe tinoona nayo panapa. But the most important thing I think hazviitika kuti ubva panapa usina like this video